Taura ukasimudza ruzi courage. Tafonerwa nasekuru nesekuru wangu masukuru kuno kwaita basa. Tabata mhanya mabasa mabasa akamukari mabasa maviri kutsikada nekuchitungisa. Ubva ndaenda kutsikada ubva ndasiya ndashanda vakomana ubva ndavasiya ikoko ubva ndaenda kuchitungisa. Ubva ndaenda kundoshanda kuti zvikare. Ndobva ndakwirirana kuti pamabasa maviri iwawo rimwe chete basa raiva rine 1,100. Uku futi uku ndizvozvo. Mari yese pamwe chete yanga iri 2,200. Zvadaro sosa sekuru wangu aona basa sekuru. Zvenyu kuona basa kwemaita yenyu mari 250. 850 uku ndoshayira nechi nevakomana vendiri kushanda navo. Zvakafanana kuti nezvo saka mari yangu yese yaifanirwa kunge ichiuya idzi 1,700. Papo ndakabva taenda kuopiwa 480. Kutsikana kwakuine 240. Chitungisa ndizvozvo. Ndobva ndaenda kuona vakomana vaishanda ikoko. Neumwe vakomana wakazodzingwa nevakomana vatakasiya ikoko. Ichindinetsa ndobva ndaenda kuvapa mari yanyu. Yeah. Dambudziko ramuka vakomana vaya vakuti vamweni variko ndisingachazivi kune vanhu vakati vakomana ndakaisai kune vanhu vakati tomafoni akudini kufamba ndikaita zvinetsi ndiri kuuya kupi ikoko ndoona vanhu varikoko tigadzirise nyaya ipi iyo simuka vakomana yatohondoko yakunotokurosa yakune vanoda basa vakaitana zvavanga ichidini ichiuya zvaita mabasa aya ese apera. Apedza mwedzi asati adi abhadharwa mari kune urungu yakabva yaenda kuobuda Friday. Friday iyeye vakataona nasekuru azoita sei haana kudini zvikazi haana kusenda mari ndomasokuenda akapindurwa. Paakasenda mari iye akandifonera vakomana chimhanya yekubasa modini moskim mari yeni ndadini ndasenda satadi kuti ndobvezviri zvakamira sei mari habadi hapana haina kusendwa zviri kufamba se uyo vandifonera kuti mazoikati haisaindaona mari sande ndizvozvo mazogadzirisa zvazofamba sei handisati ndaona chi mari ubva ndaenda kubva azondifonera zvikaisa handinavakomana ndatobhadhara kuchi kutsikana ndikati ko vakomana iwavo muri kuvabhadhara sei zvitakawirirana ndezvipa handiti imimi takawirirana here imimi tiri wakamangani vawiri ndo mutemo wekondirakiti yedu yekudini yekuvaka zvikanzaiwa unogona usapuwanu chi mari dzako ndatarima kuchanga nhasi here kuti ndinganyima vanhu chi mari vakashanda kundotadza kutourirana ha ukadaro mari yako iwo handina ndozvingatotaura izvozvo handina kanifonera kune vanhu ivo vashanda nechazodini chazovapa chi mari iyo mari yako handina vokutsikanda ndatovapa mari saka ndomamirire zvakaita kuti pamari iyoyo kutori nevamweni vendakashanda navo kuchitungisa vana kuona mari vari kutonetsa vakutoda kutoita zvehondomana isaenda kuhwa mari asi murungu ari kuti mari akadini akatumira endezve chokwadi mari yakadini yakatumwa kubva andifonera zvikanzi kune vamwe vakomana wako mari yadini yauya ndiwe ndatofanira kupa mari saka ndomamirire zvikana nhasi pane mari iyoyo saa mari yao sato wako hai mari 1,200 izo zvuta wateke pamusore changa mene dara nge zvishwa ndura kutsinira kuti muzukuru wangu asi panhoroondo yaari kupa munomo ine runyepo wakasara sepekuti iye anga akufonerana nemunhu ari kumusoro anenge ndazotereka vanhu mari ndazodai vanhu mari uyu ndakatomuemploya sabhiriki zvakafanana nevamwe vashandi vese ndaona kuti ndamuemploya sabhiriki ndakuwaka kwacho anga asingagoni kwanga kuine makambeni juba akawanda like kutsikana mafurozi anga airi kuita mahamba saka ndakazoona kuti asemuzukuru chirega ndichimuti iwewo basa rako rare kuendesa metirie nechikafu chewanhu ndokwanaa ndamutsveta ipapo musi waaiendesa metirie ndo musi wandakamutiwo mari dzevanhu idzi
maridze wanhu idzi chisaina apa pepa rake ndinaro pano wasaina apa iwewe munhu wega wega wauri kumupa mari toda kuti asaine kuti iwe wampa mari yandakupa iwewe pano wodzoka nepepa iroro radi rasainwa nemushandi iya ana okwanisa kudaro chandakazoona semuzukuru wangu akadya mari aya mari iyoyo vanhu vaishanda navo kana iko zvinezvi tikavafonera vanotaura kuti anotsvitsa nemari yakaroa iko zvinezvi tikavafonera nhambo dzavoti tadzo pepa rangu reumbowo zvokuti muzukuru wangu akatora mari akasaina nderiri yaasina kutsvitsa kune vanhu saka ndakazoti aiwazve chakatanga nechakachenjedzazve ndikarambe ndichingokupa mari usingatsvitsi kune vashandi handiiti kudaro inini chirega mushandi wega wega akashanda auye andifese ndimupe mari yake kuini kunoda iwewe asi zvondoita ndezvekuti iwe nyaya iyi ine ukriminal mukati handichadi kuti iende kumapurisa pasteji yemari ichauya handichakupi mari tombotanga tabhadhara wawakadyira mari yavo vane mari iyo isina kupuwa sandakataura na tikatsvisana ndikati inini handichaendi kumapurisa nekuti uri muzukuru wangu saka hamene kuti kunzwisisa kwacho kwaanoda ipapapa ekuti ndirambe ndichimupa mari achiri here ine handambomudzinga basa asi ndakamustopa kuti stages handisi kupa mari ndikupa vanhu vakashaya orait pamusoro ekare mambo pamusoro mubvunzo wangu ndewekuda andifonera handine here ndakanyora quotation ndinanyora quotation ndikabva ndaura zikazi muzukuru mari yangu imarii ndobva ndataura semunhu adini aona basa iyi marii ndiarikune kuchini nevakomana wandirikudini wendiri kushanda navo zvaari kutaura zvese izvi manyepo yekuti dai akatozvitaura kuti ndiri kuemploya sabuilder kuti iwewe ndichakupa mari yakati neyakati ndoti kune matusi nechikafu chendaitengera vanhu yekuti wayo oyo matusi acho ese ndaagwino wacho ndaitovekwa basa ndichitoshanda newamwe vanhu wangu anditi musure mekunga tawirirana ndikashanda ini chaona mari yakati ndozobhadhara vakomana vangu zvakadai nekudai nekuti inini vakomana wacho ndini ndakatotaurana navo ndichitochenjana navo haana mukomana wakambochenjana ne quotation yazvo quotation takaisiya kuofisi kwaido kuyongera murongo nekuti ndaitibatsira rakuti wakanyora quotation saka tingazivesei kuti pane quotation takaisiya kuofisi kwao pane quotation here yakaita inini ndakatomuemploya sabuilder kufanana nevamwe mabuilder akafanana ari apa ndikati iwe there is no way yekuti uyu ndaimuemploya sekuti iwe watiwo foromani ende foromani inotaura nekwandakaona basa inini aiwa inini ndakakuemploya sabuilder ende mukati memabuilder imomo ndakaona kuti iwe basa haukoni kana uchigona basa iwewe buditsa maqualifications ako apa tiaone kuti unogona basa handaimbokuselevheta kuti iwewe watiwo foromani wechi but ndakangonyara sechana chatete kuti iwe wochiendesa metiriro nechikafu chevanhu chikafu chevanhu chaunotaura iwewe ndini ndaitenga ndokupa kuendesa vatinoda kuti tisvika nyaya yenyu mira tiega nekuti tinoramba tichitenderera nyaya yenyu pane zvinyorwa here zvamakakondiraktana kuti iwe ini ndakasainana kuti ndichapinda contract iyi ndichabhadhara uchandibhadhara mari yakati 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 pane chinyorwa here pachinyorwa ipapo pakati izvo ndifunga papepa racho pane pepa rainaro requotation ndakatonyora uya kuti handina quotation iwe uchiti pane pepa requotation iwewe une kupi here yequotation yacho so hati nyaya yenyu tiende nekuti tinopera zuva rese ka ichinzi inovhiyiwa haivhiyiwi
no view, I view. The total proof, you put the right in the contract, Basana Uyu, Niga signing an IA. You do your ramp, but you know, no contract. You watch it for the contract. Saga, the total proof, put it on you, which are poop, who not pass it out with the related bay. I am going to go to the next one. Not our Kodiji, those at Apita, do agreement at Apina. You would have a chinoa, we are Guram. Saga, at the end of the day, a panatina in Tia and Eji and Umbo was there in the wood. A pana in Pacano. Why she, what do I eat? Could this go up for me and the giants in the land? Chapada, so. Mabasa ikuwaka chinotanga ikoteshe tinoda kushandisa zvakati kuti basa riitwe saka ndikunguti basa ringatangwe basa ripaitwa koteshe saka koteshe ni ngawabudise koteshe ni yawakapiwa kuti asi kuti basa renyu riitwe iroro akakupa ikoteshe ni yacho buditsa ikoteshe amzare changambe ini ndi lama koteshe akawanda even I am not sure if you are a quotation. Saga quotation and deny in name a builder. Karamga fonera a sema builder. And Akashanda now. One to one builder of Takatana TV per 130. Tigas who will an obscure 140. Tikapa will become Pama in a paper up or other side. Blessed be here. Oh, you are an amuchita Maria as Yaka to Ravatar of the builder. I why shall I now? Kuruti, a Pumofonera, one of a builder, take one of Tower of Putti, Mugomanoia, and up to Sama. Right, tell me, you got it so to you, Papa said. I like you. You need a contractor. Did my builders. Look, I'm not sure builder. We're not coming here to get zero. I got zero on this card. She wanted to see you. Okay. We're going to go. Alright. Give me my message. I'm phoning Mangu. You are coming now. We're going to get you going to Marian. You are going to worry about this card. We're going to do this. I'm going to go. I'm going to go. I'm going to phone and put in two eyes in the Samari. One down was about to see Marie Puyari. Since I looked out the door, I got to pass a record of this with Zvino, Chikaf, Nechi, Nemari, and so forth. Shaka, they can phone you in the ass. As you know, I would go and put the quotation, Yachupa quotation, what part and Emma Batarilan are already a my eater. Those who say it about Sira. Put it down gradually in the way. Passing out boy war and don't carry the chain and be. I'm sorry, gentlemen.
Some kind of